Welcome to Zim Celebrity TV. Pane bhazi ranga richienda kuSouth Africa. Pana baba vamamira mubhazi duzvire magwavha. Ranga richinhuwa zvisingaite raita kuti vanhu vaburuke mubhazi. Please my driver, burutsai vanhu kana vachirwara vaende kuno matoilet. Chamira izvi pana mamira mubhazi duzvichero jaiko. Chatomira ha. Tomira jaiko jaiko. Vana mama dhodzi jaiko jaiko bhazi. I'm not going to be able to do that.